Mama. Ndakuchiko. Alright mwana wangu atakula lunch box yako. Ndatakura. Usasi chikafu nemvura nditi. Alright udzidze nesimba ndokuona masikati anditi. Ngwarire mota neshamari. This time ndangwarira pamota apa mama. Usaite shamari dzakawanda. Alright, inda. Dzinoigodo vamwe ndo vanokushedzera miedzo mwana wangu anditi. Kuchikora tiendere mashamari. Unongoita zvinhu zvako naife yako wega anditi. Alright mama. Alright, bye bye mwana wangu. Unoona masikati. Musikere moshi. Alright. Hello. Baby, wadini? Wapa basi stop. Alright, andatopedza ukuchinja rega ndio ndinokutoreva. Okay, see you soon. Gore rino torova panyama. Tuma desperate babies gore rino tinoona moto. Dear Mishi, unoita chikoro? Ndiri maenda chikoro here. Ndiri 49 mana. Kushii? Ndakutadza kana kuti unzwa mavisitors panapa ungori pana ndakatinya vana vechikoro panapa. Kana landlord wangu anoticha chino ndina vana vechikoro. Wabro, wakutidaro nasi. Mishi zvihanakidze. Wakutidaro nasi. Zvihanakidze Mishi. Apa unakirwe neni futi? No, aunakirwe neni Mishi. Unokuda ngoti one accommodation ekunge waka hide out. It's just a hide out. Apasina kumboti ngochida ndani zvangu panapa. So, aren't you my friend here? Mishi, vana vashamwari vacho nga kutondivharira vamwe tumwe tumanyama tunge zvida kuonaona Germany padino ize. Jesus. Kwani neziropo vakanondisiya gombo wakanyatsa kuti if anything happens come back. No, but Mishi, kana wakanetsana mama wako waifanira kutomboenda kuchikoro kunobaizira. Manje zvitoratidza kuti kana chikoro chacho hausitomboda kana waudzika kuti hausida chikoro chacho nemi. No, Misha. And seriously. Ngasere wako imane ziloka yatswa nditivende undidzonge mwana pa uchatoti ndidzonge ndadzoka wani wako ifesi wako sadaro a good friend of mine one. I'm a good friend Mishika, but zvawakuita manje hazvichamike sense. Wana unongori muuniform Mishi, vana vachikuona chinamba chokupinda pana westill hatisi kudanana. Kune muchitongoona kuti ungozviwanza ko inini ndinoona ndoda unondionawo panapa Mishi. Kana muhasela kwacho ndinohasela sei wakazvivharira mumba futi haudi kundipa gift. What about him? You want to play with that? No, don't go pick and don't disguise. Mishi, I know. I'm glad to promise there. Ini ndikasonge ndichigara nemunhu anosodana naye ndichingomuchengeta mbongo munogara nemunhu anondida ine. Chimboenda kuchikoro chinombotowa neruturo inoitira najiyo. Tadzozviziva kuti kune cyclone Fred ida kuuya shuwa mama wako tadza kuti tomunhu waudza kuti kune cyclone Fred nekuti hausi kwatinda malessons. Mishi kana handisiye kani Mishi. Wablo. Wablo, chimira ndikuudze zvandira kuudza. Ndokuda Mishi, asona kuti apa nditoro kumuzira kuenda samwe. Amana ndine mwana ndakatomisa izvi kubhasi stop kuti ona ndatove chena daira ndine kamwana kandotobhilivisa kandotonotambira kubhasi stop apa ndipauro chindaizvo ona zviri kutikosta sere zvakuita zvimwe uchandidzingisa panapa narendazika uchandisungisa futi kunzi upinza twana tochikoro sika mwana inywa urutongekanda ejika ndakainasikawa wangu ndakangodzokonga kuchikoro handisi mwana usatangosina ndiziyewa achiwa kugara wangorenga pateni pangu ndichabvarira sei nduzo chinis. I love you. Mishi, are you for real? I'm for real.
Ndakatanga kuda kupera kare, but it's only that nenyaya pride ndainyara kusaura plus ndainyara kungu. Mishi. Jesus. Thank you. Mishi shataura shaona mwana atogouchitaonisha atomira pabhazi sitopezvezvezvo Wako. Zvemwana wako kumuita pabhazi topabva kuchiita. Mishi shaka Chitomusiya shamwari just because pane mwana ari panapa ari kutoda kuti nezvako. Mishi Ndagara ndotongokuda. sure Mishi Ndikutoreresa. unondida Mishi Ndokuda wako. Mishi Wako, relax. Relax wako. Ngati relax. Mishi Mishi shaka Mishi Vanotora mabhebhe kuchiita une ndiripo panapa. Relax, I'm coming for you. It is finished. kuchipomuka kambobvise stress Wago. Mishi Zangu vaisha. Tasa time. time 2 o'clock Rega ndikitendiende shamwari. Mishi Rega kounenda kuba chitombopfeka kokayembeka kwangu chitonekayembeka titombochikora Shamwari ka. Dzatuwo kunoko vanhu vekuchikoro kwavanowanzobuda kuma-half 2. Saka at least pandinozofamba kusvika kumba ka. Nguva dzine dzatoo kuma-3 at least izvo zvaita nguva ndandiri kuchikoro. Masi wazvosvika kumba manheru. mborovaka Mishi But kumba ndiri kuenda shamwari. Kuti mama wangu wazopfa nebhipi nekuda kwangu ka. watingonotorembedza kuti achingogara tese Handikwanisi. Handimbode kunyepera wako. kokwanisa nene Mishi Mama wangu anofa stress sha. Wanzwa kuti nandikwenda wanaka kuchikoro. moment wati mutakugara tese futi aizona Mishika uchadiwo zvechikoro wasitodawo zvechikoro you are looking for a way kutoti ungochitotiza zvinhu zvauri kumanikidzwa you can just marry each other totongogara tese. What do you think about it? But zvinana hangu kuti ndiramba ichingoita zvekutiza zvandiri kuita izvi sha. Mishi hapana nani hapana nani because to be honest unonika ndini munhu anongochitomesera Sei? because Mishika ndikaramba tichingokupinza panapa wachiwana wachikuona wachipinda panapa ndinifoma So tichigara tese tiri ani nani manje? seboyfriend and girlfriend kana But kana shamwari mama wangu wanga kuva ane stress. Urikuona kuti papa one day pandinorara pamba ka. Mama wangu vakaistresseka usingaiti. Kana aiwa aiwa. akastresseka asi wakadzoka ukembeka Ndakugadzira ndichinje shamwari. uona ichi ndoda tokuwitsa dhiri nemari tambonzwa chichemo chiti hauna mari chichichi kadiki patori nerimwe rihombe nemari aiwakangwarira kaiwe aihombe dhiri roro Chichinenge chiti. unofa nemari handozokuchuna hakozi kuona kuti michimichi unofa nemari ukuchema mari tokangana kusambovisa musoro cause I was always thinking kuti ndiani kumusikana kangwarira andogona kuita nedhiri roro panda kutoona kuti Mishika aiwa ndionoita ise Rola munhu musikana tiri. roda munhu wechimusikana mbonzo waichinazve manje tora hembe dzako ka ugare nagerman anoda manyama chete zvani naGMB izvi indidawo poko kani bride poko kapoko ine mutore hembe Ndavanzwira mama wangu hasha. Ndavanzwira mama wangu hasha. Ndikasvika ndovadambura dambura. Wangu. Ndakunorova mama. Bata. Ndakunorova mama. Vari kunditisa zvisingaiti. enda kana vakatanga kutore hembe dzako unouya ugare neni enda unovarova Mama wangu vari kunditisa bheke ndakutosiya kunongora kutogara kuno. Mama ndakuvanzwira hasha asi ndakuvadzipa. novadziva enda unovadziva Mishi dai ndakuwanisai mari yekuchipatara but izvozvizvi ndakafunga kuti Mishi ndimbomudzosera kuchikoro muri kuona zvaari kuita saka mari pari zvino vasikana tsvakai kana shoma zvayo kana kundikweretera kumasahwira